kwedu no Mabuja tauya Nhau dzanyasi zuwa rechigumi mwedzi uno wa Zvita. Tiri kutanda nokurangaridzai kuti nyasi zuwa pasi rese rinorangarirwa kunyaya dzekodzero dzevanhu rinozikana pachirungu kuti International Human Rights Day. Aidi tinoramba tichitenda kuti kweduno kodzero dzinenge dziri kuramba dzichivhiringika, asi vanhu vari kureka bagoreketa nezvadzo. Magweta anoita kodzero dzevanhu tinoramba tichivatenda nokuramba vachimiririra vanhu pakodzero dzavo dzinenge dzichivhiringidziwa nevakuru vehurumende. Munhau dzanyasi, zera yavhundutsa vanhu painge iri kureketa nyasi kuti yagoita kupa cheupenzi kune mamwe makambani anotengesa mafuta opeturu nodhiziri, nokuti vanga vari kusanganisa mafuta aya nomvura. Ipapa chatorwadza vanhu kuti waribe kuti nyepa kuti ndowapi wakapuhwawo zvoupenzizvo, ndowapi wakabatiwa nomhosvadzo zvekuti vanhu vanofanira kubva vachenjera, kubva vareka kuenda kuwatengera ikweyo. Wagotoreketa kuti takatogotorapo kare mamarezinesi wamwe, asi zvekare paribe agonyepiwa kuti mbanani wakatorehwa marezinesi wo. Idi vanhu vanoita kujairira vanhu vavo. Dai wari vamwe watoreka hawo kureketa nezvazvo pane kureketa izvo zvinorwadza zvakadari. Sangano rakazvimirira reganiro ZIMCODD ipapa rapuwa mumwe mubairo unochekuita nyaya dzekuizana nowari. Tiri kuvatenda, tiri kuvarovera manja tichiti makorokoto. Anotungamira sangano Hedzinoyi ndiye atori kuAmerica kopuwa mubairo wacho. Toramba tichivatenda wakuru vekuAmericawo vanoramba vachisimudzira mabasa anowisana nowari kudari. Kwaburika kuti kwai chipatara chevarwere vopfungwa choIngwucheni kubulawayo kwai chiribe kana chinhu chachiri kuboya. Kureketa kuno kwai vanhu varipo ipapo vari kutosaya kuti woita zvokudini, nokutoti zvokudya waribe nezvimwe zvokuseenzesa waribe. Kunyanya zvokudya, idi nzara inoita kuvhiringidza. Apa kwai nomushonga inopuwa vanhu vanorwara nopfungwayo, inotoda munhu akaguta chaiko, zvokuti maitikira azviri kuita izvezvi panokona chero kupfa vamwe chaipo. Idi vanokona kubatsira, aiwa igoitai mubatsire zviite zviri nani. Toramba takaringa kwazvinenge zviri kuperera. Makuna huna agoitika guta robulawayo kunzvimbo yeCaudry Park anoita kuhwadza. Kureketa kuno kwai kuna vamwe vatsano wanonzi Jaji Evans Zinzombe wari kutotsvakiwa nemapurisa nokuti wakazotiza, asi kwai wakasiya wapuraya mudzimai wavo wanga wari kunetsana naye, wanga wachiri kugara baa muimba ibodzi, zvokutoti wakatoita kumupindira akarara nowapwere wache. Wakabva waenda komudzipa kusvikira apfa. Wapedza kwakuita zvobonde nayo nomutumbiyo. Mabi yangu zvakaita kunyangariwa. Unosaya kuti ohokonai chirudzii, mishonga chere kana kuti chii, heno kuti zviri kumbodini. Mukaona zvakadari, kana dhamu rokaribha idi rinosvika pakupwa nonyaya idzodzi dzinenge dziitika dzakadandi. Wana murairidzi wari kunyora mapepa ekuendesa kumatarodzi mhosva nonyaya yokuti hurumende iribe kuwapinzawo mukureketa nozvo mari yavanotambira. Ipapa zviri kutorwadza kuti sei zviri kudari, nokuti warairidzi ndowegani wari kuramba wachindosiyiwa, wamwe wese wari kuitiwa, wamwe wese wari kuendesiwa patafura pokoita katombo kanyai kacho. Rekai tigoone kuti kachaperera papi. Peno kundorepesa ura hwatondondo ticharamba tichiringa, asi tiri kundoshuvira kuti zviitewo zvakanaka kuti warairidzi wadzokere paye pataiwaziva wari kuti munhu ari murairidzi aiwa munhu anochiremerera chache. Heno mabi angu kuti zvichakoneka chere mumakore ano. Kanzuru yeguta robulawayo kwai yagoreketa kuti ichiribe nzvimbo yokuisa makuwa. Yakutoita ipapa kukurudzira vanhu kuti waite zvokupisiwa madota ndozoikiwa. Heno kuti vanhu kwedu vanozvibvuma chere, nokutoti pasi chigare tsikadzo dzinobva dzaita kuramba kuti hwiba paribe munhu anopisiwa, munhu anochengetiwa mutumbi wache wakadando. Heno mabi yangu tichaona kuti zvichadini. Apa wari kugoti wamwe wariwo mhuri ibodzi vanokona pokare kuwikiwa muguwa rakaikiwa mubiyawo. Heno kuti zvichakoneka chere izvozvo, ticharamba takandoringa pokare kuti zvinenge zvichiperera papi. Kune wari kuferefeta nyaya dziri kuitika kukambani weTETRAD. Kureketa kuno wagotoreketa kuti wari
dare wanotungamira kambani iyi wanozikana nechirungu kuti madirectors wakutofanira kuti wapinziwe mushishi nonyaya yokunzi kwai vari kuita nyaya yekuwacha mari, kwai vari kuba mari wachiita imwe yekuwacha wachisenzesa iyo kambani yoTETRAD. Rekai tione kuti zvichapera zvakamira papi. Ipapa tinoramba tichindosvira kuti kunosaya vanhu vanojiwa mari yavo pokare zvakamboitiwa nana Babhikeni nana Muturi iya. Tiri kufara kuti kwai gore rino kusvikira mwedzi waTabvayu wambudzi goridhe rakabuditsiwa munyika zviri pamutemo rakasvika matani 30 ano makirogiramu 300. Aiwa tinowatenda idi wari kuita tusvinu izvozvi zvinoratidza kuti zvinhu zvakaitika zvakanaka. Tinoboya chouwiri. Ipapa kwaiwo wanoita zvokuunga wegani remakambani madiki newanhu wandori wanhuwo zvavo wanoita rokuunga wegani wakatoendesa rakawanda zvokuita matani 22 ano 200 omakirogiramu 22.9 tons. Aiwa toramba tichizvitenda izvi dai zvatoenderera mberi zvakadando idi tinowarwera manja. Rekai tiringedze kuitika pasi rese. KuSouth Africa wabasa wehurumende ikweyo hwaramba kuramba wakatsika madziro wari kuda zvokujairirwa nehurumende yavo iri kuramba ichitida kuhwapa kuingidzira mari yavanotambira anozvikamu 3 kubva muzana basi. Ipapa wari kutohwadziwa nokutoti makwiri arikuita zvinhu muSouth Africa akananga kumawere heno kuti anobenhutsiwa nani ipapo. Apa iyo hurumende iri kuramba kuti waite katombo kanyai chaiko kawajairako makore ese. Kai tione kuti wachazviita sei. Wari kuronga ipapa kuti wagoite zvokuenda kuratidzira chakunyaramba tichindokunyepai zvinenge zvichiitika. Kuno mumwe mubvana wokuMalawi ari kwai hama yomumwe mukuru kune SRC yawo ikweyo akagoenda kumutambo wewanhu wanomutezo yakapfawa yomagymnastics. Ipapa kwai vhidhiyo iri kubudikayo aribe chaanoziwa unotosaya kuti akagoenda nei sei akagotorwa achienda ikweyo. Zvinoita kuhwadza chaiko. Ipapa wazogotoburitsa pachena kuti tiri kunyara nezvakaitika tirekerereiwo. Idi mabi yangu kujairira vanhu chaiko dai zvamira izvozvi. Nyaya dzokuwori ndouwori hunodiwa husingadiwe nevanhu izvozvi. Kwai uya anoimba anonzi Dhibhanji kwai akasungiwa nyaya dzokuwacha maridzi pabodzipo nonyaya dzokuba mari. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi paanenge aisiwa nomapurisapo. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Sondo riri kuuya kuno mutambo wokatomboka nyai pakati ponyika yoAmerica nonyika dzomuAfrica. Wagotoreketa utoti kuchaenda watungamiri wekuAfrica wanosvika 50 chaiwo wanenge wari kweikweyo. Rekai tione kuti zvinenge zvichidini. Asi wedu wamunangarwa wanenge wasiri kuenda bawa nokutoti ndo wamwe wanhu wasingadiwi kuAmerica wanondoenda basi kana wari kuenda kuzvinochokuita neUnited Nations. Asi zvimwe zvese hwiba paribe kwawanoenda. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei. Mune dzimwe nyaya dzomitambo kwai Harry naMeghan waburitsa firimu ravo raita kuhwadza vanhu vachena izvezvi wari kuita kusaya zvokuita. Idi wasina mabvi dzimwe nguva wanenge wari benzero. Rekai tione kuti wanopera wakaita sei. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Munyaya yekugumisira yanyasi wazhinji wafara kuti kwai Morocco yahwina. Aiwa yaita zvanga zviri beumboitiwa tinozvitenda izvozvo. Asi tinokangamwa kuti vanhu vorusarura ganda wanoda kunzi vanhu vomuAfrica wanoda kunzi vanhu vokuEurope ivo vari vanhu vomuAfrica. Aiwa tinowakangamwa naizvozvo tinoramba hedu takandoringa wachiita zvawanenge wachiita. Asi kuti tiwasimudzire manja kuti wakona tinodosimudza isu Mhanduwe toramba takatodzikisa hedu manja achiti tiri kuziwai munotida imi muri vamwe wedu munondotiseka pamunenge maonera mukana. Tiri ipapo zvedu. Rekai tidifamire pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.